Ah, asutora foto ke. Kuruza aritora foto. Ndiripo. Akubude. Ah, ndapinda kana ndabuda. Cameraman kudera kudhuze chemwa. Kudera kudhuze tinyatsoonekwa face. Unoonekwa face na Kuruza. Kuruza Wamoto. Ah, Kuruza akatibatira basa. Hayo boy pa cameraman. Kamera umani. Yeah. Chiro kameni karipo. Kuruza apindira mugame. Akataiwa sekuru amusari mega. Ah, Kuruza auya kuipirira. Kuruza auya kuipa. Kuruza auya nemoto. Saka moto wa Kuruza Wamoto. Sekuru Kachongwe. Vanhu makona rudoto vajeka zino. Papa zonyangarisa. Zvasangana zvidhura. Panyangarisa. Zvidhura zvaita sei? Zvasangana. Zvakudhura. Ah, sabu zvakatonesa mambara. Sabu zvakatipinza moto. Akasanganisa zvisanganiswa. Sabu zine mukadzi wake wakabva kuHarare negrocery. Ah, grocery renhema rakayigwa shopu. Zatisakure yakatonesa moto. Ah, asi pa hembe dzangu asina dzekukumbira ere, bosi grocery papa sina kana. Ah, pepe. Ah, grocery papa sina. Zekuro kuHarare. Zekuro pa town. Waifana nzekuro kumagaba bosi wangu asina chayo kwamkuvisi. Kwamkuvisi. Bosi wangu asina chi. Na mayazvi vari kuya manje mayazvi ambuya vako. Ambuya vako kuroya vakasiya kuroya ere. Avakasiya. Mayazvi ndakazoenda nawo pa Harare. Tikanofuga jira. Mukapinda chechi. Takona itashi. Kuloji. Kwapangorina. Kwapango. Kwapango. Kuloji. Aiwa. Zviri. Kwazi azvakazokuzira pabika. Saka nditamba rafu. Asi makazosimbisa paya pana nhingi pana chipoka paya. Makasimbisa wazopinda paya. Makasimbisa. Bosi chipaka zoumburudzwa pangu. First love. First love. Pinda ibumba. Dana nai. Usandikanga sekuru wako. Usandikangane, ndiri sekuru wako. Maya zvinga ndivavigira chishuga kahufu. Azanono zvinhu zvacho musiya mubatine nzara maakunopa maya hazvinhingi chikafu chose. Ndaitira kamuna matoka. Ona iti zvekusageza mamazozvana kupi mamboenda muine nhingi nechikafu. Matanga manyi mwana asinga maakuzotanga kutaura kuti chikafu Maya zvakandimainza mugarden. Maya zvakandimainza mugarden. Neshamu. Amodhongori pese pese muida ngokumbira michero. Maya zimambara. Apa murume uri John. Ai babo ndo makairasa. Ai makairasa Aiwa ndikazi sawira chengeta mhuri maakutochengeta mhuri nemuchero. Zvese kana muchero kare. Aiwa ipapo. Apa bereka tuba kutonorwa kamwe kekupisa izvezvi. Ai papo ndo chokwadi vataurire vabereki kuti hatichamiri kuti zviro zvatosanduka kutosanduka. Mbundu aripo takasangana kupi? Aripo mbundu ka. Aplas iyo timu yese yagara yave. Timu yapo. Vabiga ade, murewa ade. Banda ade. Serere ade. Nenganga yedu ade. Ya, nganga yedu Zalimba ade. Yakapindira iripo. Vanhu variti, vanhu vese vati. Basa rakurohwa kuenda chi? Kumberi. Kutsogoro. Cruising alongside Chongwes. Zvinhu zvakufaya. Maviewers sara ipapo turudzoka mai. Sara toya. Tunogadzara zvimwe zvinonaka.